kuti enda apapo na secretary ndiye anopapo kuti avanikirina yakatunga kare saka unokuta kuti nyaya yakadai kuti svika apo gozi yakambopinda anoziva nhingi ndimi makuni kai makanzi munochaya nemumbetu nhasi ndizvo maanadzo ndiri kuti mauya mega itaiwanairai chaunonotai ndechekuti ndakakuti munokasika kusvika padare mukasika kudzokera kumba ima kunonoka kuya kudare mautamirwa nevanhu vese nokuti dzekuri pandoni yainotanga anyange mukadzi achitowakira wakaimba panoitara kuti mukadzi wake aivakira zvese wamakunyi mune umwe anobatira kutina manyai dzakakodzera asi kana muchida ndedzitona ndiwedzima aiwa ime musamunoitengesa mari ako ndikekomaziukaziwa namai ukaziwako koka mangwana kayanfira ukaziwa kwakwemaziwa ndotora mombe asi ndiwedzera mari chete ndapedza ndotora mombe asi ndiwedzera mari $100 50 ndotora mombe kana muchida nditora because idiki 50 kudaira kwatinoita ndekwekuti makuni munhu watakawakidzana naye mombe dzedu dzinofura pamwe chete idzodzi akatodzitenga mujana medu kwete kujana kwavo ndatodziziva dzimwe dzina mai wakafirwa kwamadziwa dondwa namoendishoko zvese wana mai weng'ombe idzi dzinodziziva makuni semunhu ing'ombe asi ati angopedza mhosva ndofunga makamutaura muno mudare kana kuti wakashaya ng'ombe unoya ne300 ndizvo ndodara kuti akaona kuti ng'ombe dze150 dzakanaka isu tiri kuti makuni umwe wedu atinaye mubhuku mumwe chete ng'ombe tadziona asi chikumbiro changu ndechekuti hapana vanongotenga ng'ombe 300 anodzida makuni ndaitengesa akati amene pamwe ndorasikawo toda kudzora nawo ndini murudzo wemunhu inini mombe tadziona anakukangaziva inini ndodziziva mombe kanenge kangawo ndokaziva katosina nemai ndogona kugatora mangwana kondifira saka ndandati kana uchida nditora mombe dzako ndiwedzera mari yandiri kuda idikiti mamati mari ndodzitenga mari ondowedzera 50 upedza makuni iri kuya hazvo inini handingapukani nekutaura kwapita asi kungotiwo pari zvino handina ndigona kumutambidza pari nhasi kuno ndazotomutsvaka semunhu wo ndakabhubva kumutsvaka ndokwereta pandakaita kuti wanoiti nangoti kupera kwemwedzi makuni enda kutsvaga mari because ukaona yafakayo usati wabhadhara $50 hauna kubhadhara unenge usina kubhadhara because wamwa kwavo vanhu kuti takagarisana vanhu vachirwadziwa nezvakaitika saka zvakanaka mambo ndogona kungoti ndaiwana mari iya ndudi yamo kurumidza tsvagai uri bhiridha nozvikwereti zvavakasiyasina kubhadhara endewo kubhadhara shuwa ndikutotaura zvedika ngaanotsvaga mari aedzera
inini ndikuda mari dzangu dzemaexpensive ese. Aiwa ndinozoipawo mashure. Momiri aiwapedze izvi. Munopiwa. Ndapiwa mashure kwacho. Saka Makunu ati kudiwe. next day ndo zvandati ndatinini kana ndakurumidza kuiwana mwezi usati wapera ndinodi inotaura ndaiwana Maonere kwa ndo Watovatsirana. Kuti maweekend ukaneyo. Asi tototanga kubva patingotangira kubva maseredu unodaidzwa kana mada hautsvagi wega ndauya kuzovaka pano. Zvichatoitika because Watati wakupedzera ba wanga wachiwakira tinozwa kuti remabhiridha wazhinji vanenge waisarawo nemari iwawo. Ndo zvandiri ndakakurumidza kuiwana ndodi kurumidzawo kungoti ndaiwana. Aiwa itai munze. 2431 2431 musi wa7 August tetakuenda kufika kwamama pamada ipo amati tajamba 10 17 20 abada tuvenela kune yechirumwe Patrice dzese. yakana pere yetu but 10 17 randi mainzi wama Aitoti aiwa wawana 100 avo. Kunongo. Wanopa munhu. sabhuku aripo Wajera ndo sabhuiwa. Awari muna mandaza. Matsika. asi sabhuku awandimi kani Saka wanoita maauthorize nedare mambo ndoti mambo kana wajera munozofona kuti amariya murume zvakanaka iyo mozouya kuno kumuswa 7 August mosaina anosaina ndiwe aiwa sign off to asapedza Andizveri mama. Ndizvakanzi mombe ngani samai 5. Saka wakanzi muswedari uya nemombe mbiri. Saka muswa 7 pari kuda 3 months. kana akazongana Tamona kuti akuzvipedza kuti yanga ngani mombe 5. Sakanzi 5. Aiwa ndachibvisa mombe 9. Saka idzi dzowiri kwa mari. Zanya kuti vachibvisa mombe 9. fara one Hanzi Wangu uchachadzokerere iko. Ukangoenda kumwe. Ishori nana ikona iko. Asi ukazotsikarawo ndiwo ukamboputsa imba yanhingi. Aidi muno basa ramombe 1 ine $100. munozoonekwa mati wakuhamba kwe. saka wachimhanya muswa 7 August tatambanudza. dai wachimhanya 7 August woti avoisa 100 iyo saka ubva wavhara nyaya iyo pera Ine ndi mombe mhanya murume ndotenda. Atidi munhu anozoenda. Kuna uita na nayo. Atidi munhu anozoenda. Ndereka undonetsa anotaura mai uchingotaura izvo. Iwawo hatidi kuenda kwamautaura kuti inga handii ndakatokubvisira pfuma baba. Unouya ko manje tega. pamusoro ichangamire pamusoro makurukuta inini ndodaira kuti namakuni sevanhu takagarisana kuti bundu rangu ribve mumwoyo tofunga hapana asingazivi kuti ndakatora pension panyako ipapa ndichisenza kwemakore mari yeholiday yechikoro yakapera iyi tofunga ndakataura munomu kuti yakapera ndichienda kumasvingo torawa mazite zvaro inini mwana uyu haana mbotunzira sendi kubasa kwengari mongoziva mabasa emazuva anaya haaziri permanent yekunzi ari kuwana mari titaitoburitsa mumba medu namai saka ndofunga ndakataura kuti mari yangu makuni anokwanisa kuibhadhara here nekuenda kumasvingo undotorawo natezvara maintenance yamiswa yataura nemukomana chambonza mombe yasara ikatodzikisirwa saka akunza mombe 2 na $100 handiti paanopedza izvezvi takupinda makosti
pasana 1 ndandengera kwamapindwa maposta mundu wika maposta nemani maposta enyu andiruzvinzwa makuni uruzvinzwa watore rutsiro shanga andeikuma saka apa ngombe twende dunaka pamusoro inini ndenge ndichida kubva ndangonzwa kuna changamire panapa inini ngombe ndedzepadhuze handi kuti ndoti kuti shaya mhena kuti zvinobvumidzwa here anenge ane sendi rake tekutaurira kutengesa nekuti tasamone nenguva dzatari anoda tatogara pasi totanga zvangu hadzinaki zvakanaka munotengesa sani mufungudzira kuita mari iwana mufungudzira kuita mari iwana ni zvokutengesa mombe avo mufana wangu ndianotengesa ndinangatotibatsira anongatondibatsira chitaura inaye isusu tofunga ngamboti kurukure nevanavo alright endai nipanzise kunjeni ndofunga isusu anenge achida pamwe ndingangoshiyane keshi muno